Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret nemaconfessions. Itandinoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Thank you for tuning in. Muzora nhasi tine nyaya. Vatete makadi ndine nyaya iri kundinetsa mukati meupenyu hwangu, asi nyaya iri kundinetsa iyi inolinkana nezvandakasangana nazvo makore apera ndizama kutsvaka kurarama. Vatete kumakomba kwataishanda uko kune vanhu vaiva vakabata zvinorema. Munhu aiti akasvika pagomba rako chero ranga richifaya sei zvaibva zvatiziyi. Iwe uchingobva pagomba riya robva ratanga kuita mari. Zvinhu izvi zvakaitika runenge rutatu rwese ndipo pandakatanga kuti no man chiripo chiri kuitika. Pane zvaitambika zvandanga ndisingazivi. Plus semunhu matete unoneta nekungoshandira mahara, unoneta nekushandira vamwe, unoneta nekutenderera panzvimbo imwe chete. Ndakamboshaya kuti rangu ijambo harudzii, risingadi kuti ndisimukirewo ndiitewo mari sevana vevamwe. Ndakaida kunovhunzira kuti chii chaikonzera kuti zvinhu zvidai. Sekuru vakandiudza kuti pandaishanda paive neushereketwa hwakaipisisa. Vakanditi ndidzokere kubasa, chinhu chandinenge ndatanga kusangana nacho ndidzoke nacho vaida kuzochigadzirisa. Ndakadzokera kumakomba kuya vatete, ndakazara confusion. Sekuru vaitaura mariddles, vainge vasina kuti dyo nyaya yacho. Vaitizama kuti yiko. Zvisinei kana pane chaivepo chaizoonekwa. Vatete ndakadzokera kubasa kwangu ndichingonopinda mugomba rangu. Dhuma nedatika. Saka ndizvo zvairewa nasekuru herezvi. Mufungwa mangu makava nekunetseka sekuti handina kuziva kuti datika iri raiva nechirevo here o raitozvifambirawo hazvo. Ndakarangara kuti sekuru vakati chinhu chaunotanga kusangana nacho uye nacho, saka raiva datika iroro ndiro randaizoenda nayo. Kumakomba kwedu uku hakuna zvekuti bosi ndiwe unenge uri bosi wako wega. Saka zvekuti wazorovha basa hakuna anozvibvunza. Ndakaita U10 ndikadzokera kwasekuru vaya, vakati yainge yava nguva yanguwo yekuti ndiite mari. Datya randainge ndauya naro ndiro raindibira mari yandaishanda, saka yanga yava nguva yekuita payback. Datya iri pane kuti rindibire mari ndiro raizondishandira. Sekuru vakati vairipedza simba, ndichazoona zvichaitika kumwene waro. Datya riya rakapumwa nasekuru vakatora chisvo reza kwava kuparapara skini yedatya riya mbichana. Padatya vakanditemera nyora, vakati ini nedatya tainge tava vamwe chete. Ndiende hangu ndinorudzorera mugomba mangu ndoriburitsa zvinenge zvaringana. Vatete ndakaita sekudaro. Gomba rangu rainge risingabudi mari rakatanga kungoita mashura rikatotanga kunzi pahasha. Gomba rakandibhadhara iroro ndikaita mari zvekuti ndakapedzisira ndisachacheri, ndava nevakomana vanochera. Rainge rogadhiwa 24/7 nemasecurity. Ndakaita mbinga vatede. Datya randainge ndabata riya rainge roti pandiri ndipo pariri. Ndakatenga imba nemotikari. Zviya zvekunzi makorokoza ana musoro nemari inema chaidzo, inini zvakandibhadhara. Makore akafamba ndava nezvose vatete. Izvezvi ndiri kufamba neLittle GD6. Handingatauri zita racho nemo ndingazozikanwa. Nhamo chaiyo yakazotanga mushure mekunge ndaneta nekuzvibikira ndoga. Ndikafunga kuroora kuti ndiwanewo muvaraidzi achazokudzawo dzinza. Ndakaroora first wife yangu Fiona. Ndakabvisa zvose, handina kusara nechikwereti. Takagara mwedzi ingasvika mitanhatu. Fiona akangofuma ari chando mumba. Fiona akafa. Fiona haana kurwara, haana kudii vatete, akangofuma akafa. Fiona anga asina any medical condition, aiva munhu ari fit. Chiitiko ichi chakavhundutsa vanhu vatete. Ndakagarazve ndikazorora mumukadzi ainzi Chipo. Takagarazve 6 months, Chipo wakafa zvakare. Asi ndakaona vose vaiita kamakeke black pasaidi pehuro apa. Zvakatanga kutaurika kuti Lawrence waidya vakadzi vake. Aiva nechikwambo chisingadi kuti agare nemukadzi. Vatende Chipo akavigwa. Ndikafunga kudzokera kwasekuru vainge vambondivhurira nzira pekutanga. Sekuru vakandibvunza kuti ko ini ndairoore mukadzi wangu wekutanga aisada zvebarika. Aisada kuti simba rake ridyiwe nevamwe vakadzi. Saka datya rainditisa mari ndiro raiuraya vakadzi vangu vepanyama, sokuti raiva jelasi rokuparikwa pamurume warakaitisa mari. Ende vateteka zvakaoma chokwadi. Ndakatozoona kuti chaiva chokwadi sokuti Chipo naFiona vakafuma vane zimaki pauro apa. Kwaiva kumwira ropa nedatya iri. Ndiyo nyaya yangu, ndine mari asi datya rangu haritenderi kuti ndiite mukadzi wepanyama. Ngangoti vakadzi vanofuma vakafa. Nyika iri kutaura kuti ndakaromba. Ndakaromba vatete izvezvi datya rava kugara muGD6.
pandiri ndo pariri. Handina mwana, handina mukadzi, upfumi hwangu hwandinawo huchazoveiko vatete? Ndichahusira ani shuwa kuita partner yedatya zvigoveiko? Vanondiona ndichifamba nemazimota vanototi hevanoi varume vane mari, asi deep down handina mufaro. Vanamai vanozama kutuma vasikana vavo kuti vauye vatsvaire vachifunga kuda vangawina umisisi. Vatete handina mufaro ini, asi ndodiko zviri izvo zvandakada. Handina kuziva kuti kuparwa kwakaita datya ndichitemerwa nyora kwaidova kuchatisiwa. Ndakachata nedatya vatete riri kuuraya vakadzi vangu. Nyaya yatinayo iyi inyaya yanyorwa nemwana wedu mhuri yeZimbabwe. This pakauma. Ngatiteererei nyaya iyi sevabereki uyezve semadzimai ari mumarried nana baba. Munhu wese ngatinoda kuti muteerere nyaya iyi. Uyezve toda maadvice kubva kwamuri maparents. Hai tete, hide my ID. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndiri mukomana ane 21 based in Joburg, Sandton. Ndakakura ndiri munhu anofarira kuzviita musikana. Ndakakurira kuZimbabwe kuBeitbridge. Saka vanhu kuZimbabwe vainditi ndiri ngochane. Ndakasvika pakugamuchira zita iroro because there was no option sezvo ndaigara kulokishini. Saka pandakasvika 20 years ndakabva ndatiza ndikauya kuno kuSouth Africa because vanozvibvumira. Saka ndakasvika ndikatsvaka basa asi ndakarishaya. Ndaigara neimwe friend yangu anova iye anobva kuZimbabwe uyezve ingochane. Saka ndakagara naye kwe1 year as my friend kutembisa. Apa aigara mumukuku. Inini life yekugara mumazingi handina kuijaira. Ndakatsvaka basa kusvika ndazowana basa rekutengesa muviri. Ndaipfeka madress nekuisira mazamu efake ndoenda mustreet kuRosebank. 2021 July ndakamuvha from Tembisa to Hillbrow because ndanga ndave nemari yekukwanisa kuzvichengeta uye Hillbrow maflats acho ari cheap and affordable uyezve kudhuze nekubanza kwangu kuRosebank. Fast forward, ndakatengesa muviri mustreet for 2 years till December 2023. Ndakazomuvha from Hillbrow, now ndakugara kuSandton. Ndakaita process yetransition. Now ndave she-male. Ndave nemazamu original uye voice rava rechikadzi. Ndava nemagaro mahombe uye skin yava smooth. Handisisina ndebvu tete, but problem ndichine sikari dzechurumu, so in English they call me she-male. Now tete ndave kuda kunoona hama dzangu kuZimbabwe uyezve ndakatenga mota yekutanga ikaita accident, ndikatenga H2 this year but yakaita accident. Saka pandakambofamba kun'anga dzinoti unofanirwa kuendesa mota kumhuri kwako uyezve inotsika ivhu rekumusha kwenyu plus pawakabva kuZim wakatiza mai vako ende havasi kufara nazvo. My mom, she knows that I'm gay, but kuti ndave nemazamu havazvisivi. Now December time yasvika tete and I wanna go home. I miss my sister and my mom, but handikwanisi kuenda. Passport yangu yakanzi male, but ndindave mukadzi uyezve vanhu vemunharaunda kuBeitbridge vanoti chii ndichisvika ndava mukadzi. Ende mama vangu vakatoudzwa kunzi your son ari kutengesa miri. Plus ndakavhura mawebsite akawanda like Twitter, Pornhub, OnlyFans, so I'm now popular. Ndikavatumira mari vanoiramba uye ndikati ndoda kuvavakira new house kuHarare, but vakaramba. Hanzi dya mari yako tete, mari yacho haimbonake uri 1. Ndakabvunza, ndandine mibvunzo yakawandisa kuti saka ndakabvunza kuti saka iwewe nengo yako kana ukaona musikana inoshanda here? Akati bodo nengo yangu haina basa, haishandi kana ndikaona musikana. Uyezve vakati ivo vanoinvitwa kumacouples sekuti mimi nemurume wenyu maybe munenge muchida kuisa spice mumarriage. Saka ndozviri kuitika panzapa. Marriage vanodana munhu wechitatu. Saka panenge pachiitwa izvozvo vanenge varipo vachiparticipata, vachionawo murume achibata nemukadzi wake, ivo varipo, but ivo vakati havana feeling nemunhukadzi zvachose. Saka imwe nyaya iripo futi ndeyekuti ini ndakava tichiurai chitumira picture tione kuti iwo uri munhu akaita sei, zvauri kutaura zvine zvechokwadi here. Ngabva nditumira vhidhiyo. Aiwa, ane mazamu. Nyaya iripo ndeyekuti mazamu ndakaona akakura zvezvo. Yamuna mazamu emaform 1, form 2, form 3 anenge ari fema achangobuda aya. Mazamu aripo. Heri rino dambudziko. Mwana unonosvika sei kuBeitbridge mama vachiona mazamu number 1. Chechipiri ndechekuti no matter how much he tries to reach out to mama, akatombozama kuenda through mainini kuti mama muri right here, mama does not want anything
to do with him. Vakatobloka mainini. Mama does not want anything. Saka vari kuti ndiite sei. Chimwe chipo ndechekuti zvakare passport yake yakanyorwa kunzi male, zvino iye ava mukadzi. Chokwadi. Mozati pambacho unomuperegwa. Ndamboti ndichigeza ndiri mushawa ndambofunga kuti what do I say? Because alright. Chandingangotaura ndechekuti I think the best thing that he can do is to respect what Mama wants. Mama does not want to talk to him. It's okay. Respect what Mama wants because Mama is going through emotions also. Remember, kuti susu, we are Africans and we are coming from a conservative culture. Tiri vanhu vari hatisi varungu. Do you understand me? Hatisi varungu. Hatiga tine culture yedu. And kana ndakakubara ini samai vako uri mukomana. Ndinongo expect uri mukomana and you are the only boy. Saka ndenge nchitoti dzinza richakura through you. As a parent, we have expectations that we have on our children. And it as a parent, that is normal. Whether it's right or wrong, but as a parent, ndakakubara, I have expectations kuti mwana wangu achakura acharora sifunu makote. Saka iwe kana uchizouya une mazamu kuenda kumba, it's a no. Ndiudze kuti mwana achisvika kumba vana gogo, because he even said he said he also wants to see vana gogo vachikusiya wena wapuma ego wapuma la ekhaya ungufana supenda unge. I'm not judging you or anything, but I also want you to see what your parents are going through. I also want you I also want to open your eyes so that you see what your grandparents, what your mother, what the entire family will go through, and what the neighbors will say, what will the church community say to your mom. So what I'm saying is, imakancane baba. Just okay, I don't want to be called up. What I'm just saying to you is, can you at least wait? Give them time. Because they are actually grieving their son. Your mom is grieving. Ndakabvunza zvakare kuti saka zvinhu zvamunoita izvi munozviita nani? Tikazoita nevarume vari married vaya, Mashona, Mandebele, Machaina, Maindia. Any race tinoita navo, nevepolitiki, mapowerful government people vanoita navo. And hanzi varume vachona ivavo vanenge vachida girls who have a PP of a boy. Ndopatasvika secountry. Ndoda kuti parents muvhurike pfungwa, and handisi kuda kuti muti kwai ndati kuti don't put words in my mouth. Just take this story as it is, because handina imwe hidden agenda yandataura. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Tetewo, I hope munofara. Ndine nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndine boyfriend yandiri kufambidzana nayo. Munhu uyu mufundisi ari kuno kuSouth Africa. Saka ini ndiri kuJoburg, iye ari Pretoria. Munhu ndi single father of 2. Ndakazoteverera background yake yakaita asiyana nemukadzi, inyaya yekunyenga mainini achivata navo. Saka nekudaro zvakaita kuti ndirambe ndichitsvaka zvakawanda, nekuti pastor ava munhu wekuti mazuva ekutanga tisati taonana aita video call, toita bonde pavideo call. Mukuita tsvakurudzo ndakatowana zvakawanda sekuti ari kuvata nevakadzi vevanhu muchechi kwake uye kubira vanhu mari dzavo, ende anovata futi nevarume kwaita mukadzi vemuchechi imomo futi. Saka last week ndakaita zvivindi zvekumubvunza, hana kupindura. Ndakabva ndaudza sisi vacho vakanditi vanozviziva nekuti mukadzi wekutanga akambozvitaura, asi kuti vazviburitse pachena brother yavo ingasungwa. Saka ini mubvunzo wangu oti ndodini pakadai naitete nenyaya iyi. Let me know pamunoisa nyaya kuTikTok ndigoita follow comment section kuti vanhu vanoti chii. Please hide my name. This is okay, my sister. Let us not waste our time. I know kuti you love this guy. Mozati unenge watopawo moyo uchitoti varume kavari kunetsa mazuva ano, varume scarce commodity, varume havasi kubatika zvekumhanya. Saka unenge uchitoti ndapinda. Asi chakaita kuti mufirst marriage ifeile ndichocho chichaita kuti mimarriage yenyu nemunhu uyu ifeile. Basically you are going nowhere slowly. Munhu ingangi techindevule toti isigangi. Munhu anovata nechechi yose vakadzi nevarume zvino muchagomudii munhu akadaro? Ini personally I would say Mwari vakuratidzai.
kana kuri kuti mazopinda marriage pamusaka penharo musazodzoka muchichema. Kana kuri kuti maybe mawira munhu tsitsi mukada kudecide kuti ini ndoda kuramba chidani nemunhu, marriage iyi hatiipi 3 months. Handi muna zviri kuitika munyika kuti mapasta ari kusungwa nenyaya idzodzi. Zvino kana munhu achavata nevakadzi nevarume nechi, and the sister knows this is a red flag. We thank God kuti it opened for you kuti muzvione mudiscover zvinhu zvakadai. Saka it's a no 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 no. All right, regai tivenge nyaya pfupi dzese then tozopinda munyaya dzakareba. Hello auntie, I'm a girl age 25. I have a sister and vakaroorwa, but I'm facing situation yekuti anodanana nevakomana vandodanana navo. Last time akarara nemukomana wandaidanana naye, I never said anything. Ndiri kufira mukati tete, I don't know ndodii. I was in college but ndakatadza kutora ma results because vabereki vakati havana mari vachamboendesa vana sisi kuchikoro. So currently I'm working semusikana webasa kuti ndidzokere kuchikoro. Usually kana ndikaenda kuma off anotora my phone, or she says ndokumbira kufonera murume wangu, otoona atora nhamba dzema boyfriend. Ndakamboda kuudza bankuru ndikati kuti ndoparadza relationship yake cause pandakabva kumba ndakasvikira kwaari but ndamutadza. Ndakabvunza kuti vabereki vanoti kudii zvike. Vabereki vaudza vanoti ndisisi vako maybe ari kuda kuona kuti munhu kwahere kusvika pakurara mese ini ndiripo kunzi iti bankuru kumukomana wangu. Hanzi noizi handiigoni but zvakangooma. Saka ndo nyaya iripo iyi. Sisi vakaroorwa, she's a married woman but vanotora foni yamainini voenda macontacts vonotora nhamba dzemaboyfriend vorara nemaboyfriend apa ari munhu ari married. Saka vari kuti wedu ndoita sei because problem iripo manje. Sisi is a permanent person in her life. Like the sister is permanent. Tatichati deal with your boyfriend but still chero akachinja mukomana the sister still comes orara nevakomana vedu wewe. Imbotiudzewo mazano kuti vaite sei bhozi yangu inini ndaperegwa. Alright, makadi tete zita muchanditi Melody. Ini nyaya yangu yandaiva nayo nhasi inyaya inondibata pamwe nekunditambudza. Zvakatanga tiri form 2. Ndaidzidza pagirls school muHarare. I will not mention zita because pane vanozondiziva. Unoziva tete kuti unosangana neumwe munhu waunoda kutopfuura hama yako chaiyo agova sister from another mother. So I became friend to a very humble and bubbly person in my class. I will call her Beauty. And aiva wakanaka ari slender. So akaya pachikoro pedu form 1 third term. Tikava mashamwari and taigara close to each other kuma low density suburbs. So taenda kumba pamwe nekuya tese kuchikoro. Inini I got sponsorship because ndaigona hangu. We couldn't afford that school but nekuda kwa Mwari zvakangogonika. So we became so close na Beauty zvekuti tanga takushanyirana kumba and our parents vakatanga kuirana. So nguva yakati yafamba we closed the school. Ini ndakabva ndaenda holiday kwesister yangu out of town and Beauty asked if she can come with me. And mai vake vakati hazviite for some reason. So those days kwaiva nemalandline ndaitoshandisa kutaura nehama neshamwari. So one day ndakati regai ndifonere shamwari yangu. I did and murungu ndiye akadaira. By the way, both our parents vaive mahouse girl. So taigara pabasa ipapo vachishanda. Murungu akati she's not around, she's admitted kupara. Ndikati ko chii zvikanzi not sure but it's been a week now. Ndakanetseka kuti komanje ndoziva sei kuti ndomuona. Saka Beauty aive nenguva yekuti aingochema. Ndaigara ndichimuti ko chii, aingoti I'm just an emotional person. Ndobva ndatoti uchazvikuvadza ukabatwa BP uri mwana mudiki. This was a week before schools opening. Ndakadzokera kumba ndikataura namama vangu vakati okay enda unobvunza mama first kuti ari kupi tozonomuona. Ndakaenda manheru vadzoka vakatanga kuti mwana wangu arwara vagochema. Ko chii naye mama? Vakati dai angopora. So vakabva vandiudza wadi yaiva tikanomuona the following day. It was on a Monday. Zvikoro zvaitovhurwa mangwana acho. Pandakasvika ndakatadza kuzvibata ndakanomumbundira misodzi yangu ikaerera. Akati sisi mauya. Ndozvandaita izvi. Ndakamuti unopora wamai. Then takatanga kutaura chiseka kumbobvisa kakubatikana kaya. And even manesi vakatomuti nhasi uri kufara. Akavati hama yangu yauya. But ndaingova nemubvunzo kuti ko chii chaitika akuita kunge munhu arwara for a long time. Atova taini zvisingaiti. Chii chaizvo chaitika. Time dzakabva dzakwana tikabuda hedu. Tuesday I went to school. Panzvimbo pake paive pasina munhu. Ende munhu wese notice vakandibvunza kuti asi Beauty achiri kuholiday here. Ndikati hasi kunzwa zvakanaka. Ende misodzi yangu yairera. Taipinda muform 2 yedu. Thursday ndakadzokera futi
kunomuona. She was much better. Akutoita zvese ega. Then she was discharged on Saturday. Atova musikana still. Handisati ndaziva kuti airwara nei. Sunday takaswera tese achitoti ndabo. This time handidonhe ndasimba. Ava manheru ndakamuti ndakuenda. Akandibudisa gate tikaenda kumba. Monday takaenda tese kuchikoro. Vanhu ndokufara vachimuona. But akadzoka angochinja. She was no longer that beauty ari bubbly. She was now isolating herself. Ndikamubvunza oti hapana. So this other day akanditi Melo, ndikakuudza something unozvichengeta here, no matter what. Ndikati but haana kundiudza. Akatanga futi kudzikira. Akarwara akadzokera futi hospital. I still remember on a Sunday ndaenda kuvisit. Tine kasong kedu kataimba so kaiti usamutendera, usamurega. Usambomupa mukana, usamupa nguva Satan. Takanamata, we were both emotional. Then vamwe vese vakabuda tikasara tiri tu. Akadurura zvese, akadudza zvese. She got raped na teacher ku primary twice. Hana wakaudza. Aichika because Kumba, I am same situation na stepfather. But Kumba, I asked kuti does mama knows? Akati no. Handina kuvaudza because ivo vanototyikawo murume wavo is very violent. Akabata chirere and it was too late kuti amwe mapirits nekuti masoja akanga ari low level. Anyway, ndakashaya zvekuita. I cried, I hugged her. Ndikabuda ndikadzika pasi. Haana kuzomboita 2 days achibva ashaya. Zvinondirwadza kusvika nhasi uno tete. Handina munhu wandakaudza kutotanga kutaura pano kubva zvaashaya mugore ra2000. Asi ndaingoremerwa. Ndakamboda kuudza mama wake but ndakazongoti chitsidzo chedu. Okay, my parents, let's learn to have a relationship with vana, especially ladies in blended families. If you come with your child, then murumani ngane wakeo mogara mose. Let's learn to develop a relationship nevana sadati vana havatyi kutaura. Mwana akasvika pakufa, akarepiwa grade 2, akairepiwa zvakare kumba na stepfather. Stepfather vanga ari violent, saka akatirega ndisaudza mwana, ndisaudza mama. Apa mwana anga ari form 2. A life that was just robbed. She was robbed of her life. Akafa. Year 2000, this is 25 years later. The friend is opening up. It's heartbreaking. It's really heartbreaking. My parents also are in blended families. Let's talk to our children. Vana mai ngatirege kukoshesa muchato. Chisiya vana. Murume anoreplacewa in cases like this. I'm sorry varume, but in cases like this, you can find another husband. Kana kuri kuti uri munhu asingagoni kugara usina murume, but mwana you can never replace. Can never replace mwana wako. Morning, Tete. Dreams Kanan 19 years. Tete, please help me so that I won't waste my 20s. My mom died when I was 9, Tete. And by then, ndandisati ndakunyatsoziva zvekuti ndingati ndakarwadzwa okuchema. Mama vangu Tete vakashaya. It was just me and dad. My little sister. Hama dzaiticheka apo neapo Tete. Remember, I was in grade 4. Kugeza kwaitonetsa. Fast forward, daddy remarried. And I guess things didn't work out. And he remarried like 3 times. Plus my girlfriend. Sometimes vaitoenda vodzoka tarara vobuda makusend their attention yanga yava shoma. Remember nehama dzakwamai paisava nekukakavadzana. Holidays I would go kumusha kwadad. That's where I felt love. So kwaiva nemwana watete vangu and he was a year older. But Tese we young Tete. Zvemusikanza taiita maumbwe. Ababa na mama aye. So one day when we were doing it, I felt pain and screamed. Tese takavunduka and we stopped only to see drop reropa. We went home and kept quiet. I started having a boyfriend when I was grade 7 because I had no mother figure in my life. But here love, yes, nam sorrow. Remember my father had married his wife, but she is a nice person. I don't want to lie. Zviya kunza hakuna stepmom anemo wakanaka inema. Vanotida like we are her own children. One day my father came and we were talking. He hugged me in an uncomfortable way, Tete, but I quickly brushed it off. The next day vakapinda muroom mangu ndakarara ndikadzwa ruoko kupunani Tete ndakavhunduka. I was scared to tell my stepmom because I didn't want her to leave us because she was my safe space Tete. I was traumatized, especially kana kwakudoka ndaitya
kunyatsokotsera hope ndichiti ko vakauya futi chaindirwadza vaiacta normal. After doing all that tete vaigara kuti rarai makadzima malights kuitira mbavha plus makose magetsi. Mumwe musi he came and I fought him ndobva ndavheneka and I asked him, why are you doing all this when you have a wife? He replied, sorry mwanangu, I don't know why, I'm sorry, I'll never do it again. And for sure he never tried it tete. Did I forgive him? Yes I did. Judge me vanhu vamwari, but I love my father and I know you won't understand me. Ndakazoita mukomana wandakadanana naye form 2 and we tried kurara tese form 3 tete. When he tried ndakanzwa futi pain ndikati ngatirege. He said maybe it's because uchiri virgin. Moyo mangu I knew virgin handisi, hanti ndakambonasingena nemwana wavatete here pese pandaimuona would try but ndairamba because ndainzwa pain during penetration. Ndakazonyora form 4 and chose kuti regai nditsvake basa and do something for myself. Kutengawo hembe nemapads cause kumba kwedu hembe inotengwa paChristmas chete tete. Ndakawana basa ramaid and I'm cool with it. The plan was to work then ndoenda college. Ndiri kubasa I started dating but ndaita problem yekuti ndikabvuma mukomana next weekend akundinvite. I could not say no to him. Akati ndipe. So this guy who also tried but the pain was unbearable tete. Broke up and dated someone else but ngoma ndiyo zvekuti munhu anosvika pakuboekana newe and that led to many relationship achingofela tete. Ndakatanga kusimba and stretch marks akazara kumabhamu kwese uku maoko they are not tete. I'm not comfortable kuenda papool because of dark inner thighs nezvima stretch marks. I started to hate my body so much. Now I'm dating someone. He booked a lodge tikaenda and akaboekana kuti ndabuka lodge then do nothing. Because of ovulation, I started watching porn and masturbate till ndane addiction. I want to stop. I pray to stop, but I can't. And I think I have a spiritual husband because every relationship yandinoita fails. Tete, I envy vana vanoenda kuchikoro. Kuvanzwira jealous chaiko. Why? Because last year I couldn't raise fees yangu kuti ndiende college. How I wish my mother was here vachindi advice about life. Now that I'm grown, ndakufila the space. I'm mourning my mom 10 years later. I would cry at night because the responsibilities are too much. Remember, I send money home for my brother. The stress for my fees and the need for my mom tete. And ndina kana a friend to talk to. My relationship, ndini ndenjinyengerera. I work at a bar, imagine the assaults tete, and I'm just tired hango about the pain during sex. Is it that the trauma is still haunting me or what? Ndaya kuzoudza imi medare, so you could be a mother to me and advise me kuti tisazo regret late, especially number 1, relationship advice. Don't need to keep a man. I love him, but he thinks ndinozvitisa when it comes to pain. Number 2, don't need to lose weight. Ma stretch marks mufungi andidye. And someone might say exercise kwedu kuno kune ma high risk robbery ne rape, so kumikira I might be a victim. I really need to be responsible. Ndoenda kuchikoro and be someone for my little siblings. How do I stop to masturbate? How do I control myself kuti ndisangobvuma whenever a man asks me, anyway, ana mai vangu ndibatsire so that I won't make a mistake in my life. My tabas. 9 years ago, when she was 10, that's when she lost her mom. Kubva ipapo, daddy remarried, tashiwa ipapo. Then toenda pa party ekuti daddy vanouya vachibata private party yemwana. Why? Hanzi nerera hombe inerera isinani sina mai. Why? Vana baba, why? Mwana wako. Why? Alright. Tabva ipapo unotoona kuti mwana has been through a lot and right now she's 19 and she's been trying to sleep with a lot of people but they fail to break her virginity, but she's also worried kuti why can these guys break my virginity? Achokwadi regati kwa ndibatsirei vana mai vangu. There is inini samai vako nhasi nana mama vose vakateerera vachakuudza zvekuita mu comment section. Isu sana mai vako tinoti, why do you want to break your virginity? Usabvuma ndoziva kuti maybe pane kalonging kekuti tidanane, but have principles muupenyu kuti inini I am not going to have sex with anyone till I get married. This is God protecting you. Otherwise, right now you have problems. You are saying kuti unofanira kutumira mari kumba. Imagine wakarara nemukomana wekulojuya. Izvezvi watova nepambiri. Izvezvi patova nemama problems manyuwana apa uchiti handina mai. Anditi.
This is God protecting you. What I'm saying is there is no need to break your virginity. Don't feel the pressure to break your virginity. Kuti hey, vakomana ndotodana vanotondiramba because maybe ndine spiritual husband. Vanokuramba because vakomana vanenge vasipo pachokwadi. Vari kuda kuvata. Ndozvoga zvino kana vakona kuvata voti ndokudii. Munhu anokuda chaiye achauya. Don't waste your 20s like you said. Your 20s, they should be time ekufara. Your 20s before you get married because it's not a long time. Manje unenge wadova mai wava nevana vakawanda sevangu. Haunozombofa wakawana happiness. Hey, we will be happy, but you need my responsibilities. So what I am saying is, there's no need to rush into breaking the virginity. What you need to do is focus on yourself. Self-development. Develop yourself into a better person, like you're saying, kuti unoenda kuchikoro. Kana zvechikoro zvaramba, andinoona kuti zvezvizvi vanhu vazhinji vakaita maaccounting, vakaita chi. Vose vakaita kuUK vari kushanda kukeyo. Do something like that. And iye zvino, the most important thing is to have a skill. Have a skill yaunoona kuti iyi ndo skill yandofara. Something that you like. Have that skill. And develop yourself towards that skill. After that, wotoona kuti chaungaita zvakafanira yandipe example. What do you like? Do you like plating? Do you like makeup? Vangani handimowaza vasikana ma-makeup artists mozombotiona madays atetienda kuma-events utieta kanaka sei. And we pay them. Pane munhu anondiita vhudzi, pane munhu anondiita makeup, pane munhu anonditora mapicture. Those guys vari kutorarama nazvo. Munhu anongoita makeup chete ndo zvaanospecialize. Umwe anongoita installation yevhudzi chete achiinstalla mawig. See yourself kuti what is it that I like and channel your energy that way. And have a better life, improve your life, travel the world before you get married and stop focusing on the virginity. Even the masturbation part, you won't even think of masturbating because you'll be peace with your life. Vana mama, chisi yama comment kuti mwana aite sei kwa unonyanya masturbate. Zvinozvoitwa sei wedwe. And I don't even think that you have a spiritual husband. It's just God who's protecting you so that you do not have my sexual intercourses akawandisa. And it vanhu vose vanokuramba. It's not because you have anything with a spiritual husband, but it's because they want to use you. When they fail to use you, they leave you because havana basa nebabringa vanoda kutsenga kupfira. Zvinobabringa mberi harina shuga vambapfira. Alright. Regai tione nyaya dzacho dzakawanda. Guys tisati taendera mberi nenyaya dzedu. Kune vanhu vari kuBotswana ndine macontainer 8 egoat milk. Please text my mom. Ndimaini nangu text mama wangu movaudza kuti tatumwa nagilo tiri kuda goat milk. Pa payment munovapa mari iwo. You're going to give you the money. Vanogara kuGaborone. So this is for people in Gaborone vada goat milk. Then vari kuHarare vada goat milk ndichasiya number. We have small containers 250 mils, but it's worth it. It's going to clear my blemishes. Also guys, remember to use sunscreen. Because kuZimbabwe kunotipisa. Unozoona kuti skin yako chero ukaclear negoat milk, but because kuri kupisa, you know, haizonyazoti shandisai sunscreen handiti. Munoziva here kuti kana tiri vana vadiki, we depend on our parents for everything. Kumwa mukaka chaiwo. Tichikura vachitipa chikafu vachiendesa kuchikoro. Tichikura. And zvocho zvobva zvatanga kuita reverse. The more we grow, zvototanga kuchinja manje. Magiya akudo kuchinja. Isusu yakutoita reverse manje. Yakutoita reverse osmosis. Ndazo kunzai chirungu. Moriza reverse osmosis. Kwakudoita reverse osmosis manje. Vabereki vedu manje vakuita mbichana vachita chi responsibility yedu. Gare zvezviko kutofonera takutofona zveChristmas kudai tafa kutumira magrocery handiti kuvabereki vedu. Saka ndiri kuti vabereki vedu they depend on us. My siblings edu they depend on us. Saka it is very essential to protect those we love. Vanhu vatinoda ngativaprotectei. Nhasi ndauya kwamuri ndichiti ngatiisei mafamily members edu padiaspora plan. In the unfortunate event yekuti our loved one has passed away, diaspora is going to give you a peace of mind. Unokupa imari to 20,000 pounds. Whether uri Mauritius, whether uri kuMaldives, whether uri kuUAE. Vanhu vekuUAE makanyanya unyarara imi. Nhasi iyi ndeyenyu vanhu vekuUAE. Vanhu vekuUAE ikoko kwamuri ikoko. Tokumbira kuti muise vana mama, vana daddy, ma siblings, so that you lessen your burden. Anditi burden yekusenga muri yose ndoziva kuti makasenga zvinorema. Iko kwamuri ikoko makasenga zvinorema. Munoziva kuti mari ichipinda kudai inongoti bvubvu yapera because tine black tax, and the black tax regai ndikuudza is going to be part of you.
For the rest of, I don't know, like I said, kuti vabereki vedu, they become our responsibility. Saka ndiri kuti ngatipiwe quotation kubva kudiaspora insurance, tise vabereki vedu, tise masiblings, so that should anything happen, unowana pekutangira veduwe. Masikati akanaka kwamuri chete, uye kune wese ari kutarisa, ndoda kungogovera chinhu chakaitika pandanga ndiri kuchikoro kusekondari, uye ndanga ndichida kungoti sevabereki ngatidzidzisei vana vedu kusiyanisa zvakanaka nezvakaipa. Nokuti kunyange zvino pandiri kunyora nyaya iyi handichazonzi ndinoziva kuti ndiani wechokwadi uye ndiani kwete, handiti. Saka ndichachinja mazita, ndichachinjawo nzvimbo yakaitira nyaya iyi. Kana muwo muchikwanisa kuchinja chimwe chinhu parutivi rwenyu, ndapota muitewo kudaro, nekuti pakaitika nyaya iyi yakapararira, vanhu vakawanda munzvimbo yacho vakainzwa. Indaifunda kuboarding school uye yaiva mission school, saka taigara tichienda kuchechi nguva dzese, uye kwaive kwekumanikidzwa. Chikoro chacho chaive chakanyatsomarara uye chaizikanwa nekuita zvakanaka muzvidzidzo, mitambo, debate uye zvimwe zvose. Rimwe zuva tiri kuchechi, pane musikana akati anoda kupa testimony. Akati aimbova mudark world, ndiyo yaakataura. Akati aimbova mudark world achiita zvinhu zvakasiyana-siyana. Akatitsanangura kuti akapinzwa sei, zvaigona kuita nezvimwe zvakawanda. Nyaya yacho yakareba, saka musashamisa mukana ndikaendera mberi ndikadzokera shure pane zvimwe ndekureba chaizvo. Pekutanga takataura taingoti handizivi kana taida kumutenda here kana kuti aingoreva zvake. Akatitsanangura kuti akabatana sei nesatanism nezvaigona kuita. Pachikoro paive nevamwe vekuziva mumhuri yake kubva kuprimary. Saka paakanga achipa testimony, vanhu vakaita sekunge vakafurwa. Hakuna aifanira kubatanidza nyaya kuti ionekwe. Akataurira nezveupfumi hwaiva mumhuri mavo, kuti vane imba yakakura nezvimwe zvakadaro. Akazoti mushure mekunge asunungurwa, anokwanisa kuona kuti ndiani ane chitendero chechokwadi uye ndiani ari lukewarm. Akati muchikoro chose maiva nevanhu vaviri chete vaiva pachiyero chechitendero chakanaka. Akataurawo kuti aive neappetite yakakura zvekuti aingodya asingamire. Kunyange chaingodya sadza nemuriwo, aipedza obvunzazve zvekupedzisa kana zvichinge zvasara. Taiti pamwe nekuti muviri wake wakakura, asi patestimony apa aifanira kudyira iye pamwe nemamaster wake. Uyo master hatina kumboziva kuti ndivanani. Asi zvakatoshamisa ndezvekuti kunyange mushure metestimony aingoramba achidya zvakanyanya. Saka zvaingodaro hazvina kuenderera. Rimwe zuva achibva kuchechi akauya achichema. Tichimubvunza kuti sei, akati baba vake vafa vapfurwa. Zvino vamwe vaigara nawo kuchikoro vaiziva mhuri yake kubva kuprimary, saka vakachema pamwe chete nekuti vaimuziva. Pasvika masvondo mashoma, akatizve zvakare anoda kupa testimony. Akati baba vake pavakaendeswa kumuchari, vakazonzwa ruzha rwemusuwo, vakavhura vakaona kuti baba vari vapenyu, vakavatora ndokutanga kuvaporesa ronda racho. Kana ndikakuudzai kuti vana vaiteerera naye mustream iyoyo vakatanga kusavata, vaitomuka nguva dza12 am vachinamata, 6 am vasati vaenda kuchikoro vachinamata, masikati vachidzokera kuhostel vachinamata, vasati vanodya vachinamata, zuva nezuva, zvekuti wese aitoda kugadzirisa zvake naMwari uye aitungamira minamato iyoyo. Aisazotaura kuti usiku anoona vamwe vasikana vachitamba nziyo dzaSatani, achiti ivo ndivo masatanisi. Zvanga zvatoita sekuti aizoratidza vanhu chaivo. Saka vamwe vakatanga kusungwa mwoyo nevamwe vachitukwa nekuti vanhu vaiti ndivo masatanist. Pakazopera mazuva mashoma kudaro, minamato yakatanga kuderera kusvika yanyangarika. Vamwe vakatanga kuona sekuti nyaya yake haina kujeka. Patestimony yokutanga akati anobva kumhuri yakapfuma. Zvino adzoka kuchikoro kubva kuholiday, vanhu vaibva kuguta rimwe chete naye vakasimbisa kuti vabvunza vabereki vavo, uye zvakabuda pachena kuti musikana uyu ainge ari kunyepa. Akanga achingotaurawo zvekungodzokorora, anga asiri kubva kumhuri yeumambo kana kuti yakapfuma. Aiva munhuwo zvake semunhu wese. Saka ndipo pakatanga vanhu kumuregerera nekumukarira kwandingaita. Kutadza kutaura chokwadi zvigofanana necult. Handirevi manyepo nekuti ini pachangu ndakambojoinawo munamato yacho. Pakauya macrusade kuchikoro. Kana pauya munhu chaiye waMwari, zvimwe zvimudzimi zvaibuda pachena, vanhu vaitombomanifesta. Asi zvino vanhu vaya vaimbobudirwa vakazopedzisira vava padyo nemusikana uyu. Handizivi kana aiva pama1-on-1 counseling kana kuti chii chaizvo. Kusvika nanhasi handizivi, handisati ndanzwisisa. Pagore rakatevera akanga akanganikwa zvake, uye hapana munhu akawana ushingi
hukumuudza kana kumubvunza kuti chokwadi chii chaizvo. Vadzidzi vakamuponesa, asi avo vakamboenda nawo kupuraimari havana kumboyeuka nyaya iyi. Zvese zvaiitika sekuti hapana chakamboitika. Saka kusvika nhasi ndichiri kushamisika kana akanga ari kushumirwa zvechokwadi kuti akasunungurwa. Sei akanyepa zvemhuri yake nezvekuti anobva kupi? Sei akati baba vake vakafa vasina kufa? Sei akati vadzidzisi vakapindira panguva iyoyo izvo zvanga zviri zvechokwadi? Pane chimwe zvakare, remember akati muchikoro maive nevanhu vaviri chete vainge vane chitendero chakasimba. Mumwe wavo aive musikana akanga achizikanwa nechimwe chiitiko. Handidi kutaura kuti aiva Lucy, asi munhu aigara achitaura pachena zvezviitwa zvake zvekune rimwe divi. Saka isu tave kukura zvino takaona kuti zvaitaura hazvina kumira mushe. Nyaya yacho haina kumbopiwa mhinduro. Sei akanyepa zvemhuri yake? Ini ndinobva kune imwe nzvimbo muZimbabwe yakasiyana nechikoro ichi. Mhuri yangu yakanyatsotenda. Amai vangu vanonyengetera zvakanyanya. Pandakavatsanangurira nyaya iyi vakati munhu anofanira kugara aine ukama hwepedyo naMwari pachake. Usangotera zvinhu zvavanhu zvavanokuudza. Ziva Mwari wako wega, nekuti hapana munhu anokwanisa kukuudza kuti uri papi muupenyu hwekutenda. Saka nyaya iyi ngaive sechidzidzo kuti tidzidzise vana vedu kuva nespirit of discernment. Izvozvo zvinodikanwa zvikuru kunyanya muzvikoro, nekuti kusvika nanhasi hatizivi kuti chii chaizvo chaitika. Tine mibvunzo yakawanda asi hapana akambova nemhinduro. Ndinoshamisika kuti musikana uyu ari kupi nhasi muupenyu. Zvimwe vamwe munoziva mungaziva. Tanga tiri vadiki taitadza kusiyanisa, asi tinotenda Mwari kuti iye zvino tine mweya wekunzwisisa uye tinogona kushanda neruponeso rwedu pachena pasina kutsvaga kusimbiswa kubva kune vamwe. Panguva iyoyo vanhu vaigona kunge vachida approval yake kuti vanzi vari on fire for God. Saka vamwe zvakatombowa zvekutsvaga kukudzwa naye. Ndatenda zvikuru nenguva yenyu. Alright, tazvinzwira nyaya iri pano. Okay, todzoka zvekare tingokuudzai kuti vanhu vanoda Starlink ngatirambei tichibvunza maStarlink edu kupi kufabsa tipiwe maStarlink tisire vana gogo wifi vamboonawo mafirimu. Mai vangu vakatonditi mwanangu tikatoisa Starlink teta kutoona mageitha. Ndikati muri vechechi mukhwera moona geitha muchiridza nziyo ndozvavanenge vongokhwerera. Koti wamwe handizi vabereki venyu vanofarira mabhora vanenge voona mabhora akapopa maTV apa. Ngatisire vabereki vedu maNetflix. Anditi kune vanoda kuvakigwa same order. Ndichazodzoka ndokuupdate this Friday. I think this Friday kumele siqoqe yonke into, like we have to finish off the building project. Toona kuti mapaintiwa mukati zvakanaka ndozogokuratidza ika 1. Anditi ndakaona mwe mishe yekuPlumtree. Guys, kuPlumtree kune vanhu vari kuaka dzimba dzavo. Guys, ini ndiri kuenda kuZimbabwe. So the plan is I'm going to Zim. If you have any of your, handiti ndiri kuona kuti vanhu vari kuita rural developments and all. Kana kuri kuti moda kuti timbo showcaseawo dzimba dzenyu dzamakavaka kana muri muMidlands, especially in the Midlands, because kuzoenda kuPlumtree kure. If you are in the Midlands and you'd want me to come and visit, momboti toburutsawo kadzimba dzenyu dzemarural development, because vanhu vari kumotivetana. December usende ndiriyo Zimbabweko. Hit me in the inbox tichimanyika. Let's do this, guys. Anditi alright. I think ndinge ndapedza muzora nhasi ndatirega itigumire panapa. Tichadzoka zvakare mangwana. Muve nezuva rakanaka. Musarega kusubscribe, please, guys. Let's help this community to grow so that we can make an impact mukati meupenyu hwevanhu, vanhu vachidzidza, vanhu vachivhurika maso, vachiona zvinhu zviri kuitika kunze uko. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tinokushuvirai zvakanaka. Tidzoke zvakare mangwana tizoona episode inotevera. Ndatenda. Musarega kusiya macomments muchitaura zvamunofunga panyaya dzakasiyana siyana. Thank you guys for watching. See you in our next video. Bye bye.